Apa yadzoka isina ma-comments ari kupi guys. Where are the comments? Guys, apana ma-comments zviri kundikona ini. Yadzoka futi isina ma-comments. Nevedu ndoita seiko inika. Hauye nikisi. Tete masanda senda request tone. Senda request tone. Ndakuzama kuona kuti pane ma-comments otanga uya here. Ma-comments asikuya ndingonyora ndoga apa guys. Ma-comments kana kubatika maimwana. Zvinhu zvacho. Ma-comments kana kubatika maimwana hapana kana ma-comments. Pane ngori neyangu chete. No comments. Ndongo tushandisa yangu imefoni kuona ma-comments. Ndodini guys, hapana ma-comments. I'll use the other phone. Tete masanda cho ngavaise request tone kana varipo. Ngavaise request guys tone kana varipo ngavaise request tone. Ndigaindwe nango fonera muridzi wenyaya because battery takumanya ne battery. Takumanya ne battery. Niyaso tukambonoka zvangu niyaso do relaxa makumba angu kudai. Kokola vaindepi zvifuti muridzi wenyaya. Sure vangati takata live yedu vo vaindepi. Pamana tivasendera message ine 1 tick chai. Vakuita sekokola. Okay, auya manje. Ndatoshiya kuti wakamba sei. Hello. Sisi Meli ndiripo. Okay, I was trying to get hold of you. Nda kushaya kuti haisi kupinda zviri kufamba sei. All right. No, okay. Zvavari kuita Sisi Meli. Havasi kuda kuti nditaure nyaya yangu. Okay. Saka vari kubloka. Ndosaka muri kuona Facebook yenyu kubloka, Instagram kubloka. Because my story has more of racism and I'm trying to expose the racism. Saka avasi kuda. Alright. Saka they are doing remember the last time phone yenyu yakadropa Instagram ndokudropa tichitara nyaya iyi. Okay. Papa takafunga nokuda network yeFacebook yanga iri down. No, they don't want me
to expose them, because once I expose them, I could start something, because it's an issue in America. America. Okay. Especially with the incoming President Trump. Saka avaskuda kuti vanhu vazive what I have to say. Saka they will block you. All right. Saka ndichaedza hangu kutaura hangu ndakadzikama because vana yangu kurova. All right. Ndichitangire. Taurai. Okay. Nyaya yangu muri yeZimbabwe ndoda nditori kudipotwa nenyaya yandisina kumboita. Ndikutogara mupaka handina munhu ari kuda kundihaya because ndakablokwa from being hired. But ndambotaura kuti chikonzero chakabva kupi. Handiti kuti ya ndizvozvo. Tangirai kwekutanga chekumasure kwekutanga chekuti pane nyaya chaipo tiripo edu. Tete Masibanda varipo vasvika. Asati vauya vachauya avo. Asati vasvika handei hatingoendai vachazouya zvavo. Okay. Nyaya yangu ndeyekuti ndiri kutaura kuti urombwa huroyi. Ko kana huroyi huri mumba. Miro muri kutaura kuti tete amwene ambuya. Ko kana uroyi vari baba kubereka. Pamwe twasei nesisimile. Hey, zvechida tinyatso rine full nyaya yacho kuti togona kuzobatsirana tanyatsonzwa. Ndokwandida kuenda. Ndabva ndambotanga ndambotaura kuti kuhonzero ndeyei. Chichaita kuti ndisvike pakuti ndaiswa painonzi 24 hour. Kukutariswa. Uya hezi. Okay. Baba ndo vari kuromba mumba medu. Okay. Hatimboende kuna namai nini, hatimboende nababa mukuru baba wangu. Zvakaitika ndezvokuti ndakakura upenyu hwakanaka. Ndichaita sekunge ndinodada. Ndichirondedzera upenyu hwangu. And then ndozotaura kwandiri. Baba wangu vane mabhazi anotoenda kuSouth Africa, Cape Town. Handiti. Kutanga kwebusiness rababa, I don't know kuti vakatanga sei because ndiri vadiki. But zvinonzi namai vakafa. That's the issue manje. Now ndakuda kuti ndichibvunze mai kuti chii chiri kuitika mai havachisipo. Mai vakafa kuEngland car accident. Saka zvinonzi baba pane brother yavo yaienda kuBulawayo. Saka pavaenda kuBulawayo paya pane train vakasvika pamugwagwa paya. Saka bus driver haana kuchaja distance yetrain because pane train yaiapproacha. Haana kuchaja distance yekuti train iyi akafunga kuti anogona kupfuura nebhasi before train yauya, but haana kuziva kuti train yaimhanya. Saka bus driver aona kuti there's no way yaanocrossa njanje. Bus driver uyu ndokubva abuda achisiya bus. Saka my father's brother ndo vaigona kudriva mabhazi, ndo akaedza kusumuka from kumashure kwawaigara kuti vatore bhazi vaedze kuibisa pajaji. Saka pavakazviita, it was so late. Hello? Sorry, I'm talking to the child. I want to bring my power bank. Quiet. Saka pavakasvika baba mukuru hanzi havana kujaja the distance yetrain kuti train yaimhanya. Ndobva vasvika, ndobva varohwa netrain, ndo vega vakafira ipapo. Saka the bus company ndobva yacompensata
ndobva wapuwa baba mari. Baba ndobva watanga business rawo. Vakatanga business rekuita restaurant. Anonzi mashops aya ekucharge office. Muchiri kuziva kunana charge office kuna Rizende, kwainzi kuRizende kwekwe. Kwaiuya matrain aya aibva kuBulawayo and aiburukira pacharge office. Do you remember? Okay. Ndokwanga kune shop yaBaba. Because the location was great, vakaita mari. And then ndobva watenga the first taxi. Mataxi ainzi ainzi marexi taxi. Tudiki tuyatiya. Okay. Marexi. Ama 2000 chimbonyararai zvakutara tumarexi taxi. Ndobva watengawo awo angakadai so. Saka marexi taxi akaita mari ndokubva watenga rori, the first rori yawo. Ndokubva tabudawo, we had money. We managed to relocate ndobva taenda to a nice suburb along Airport Road. Airport Road, pane dzimba dzakanaka dzichiri dzevarungu. Isusu tanga tisingagare paraini, taigara macross. Saka ndikuti ndichada sendikudada. Asa ndisikudada. No, that's okay. Go ahead. Venda durura. Saka pa number 1 pa cross yedu pagara murungu. Ndisi vanhu vatema 1980 Zimbabwe changotanga ku independence, changotanga ku rula nevanhu vatema. So we're the first blacks who can move in. It was along Airport Road, very nice neighborhood then. Saka pa number 1 pave nemurungu, number 2 ndisi tanga tiripo, the first black, number 3 panga pane murungu, number 4 panga pane murungu, number 5 panga pane mukarati, number 6 panga pane imba ye diplomat vaibva kuZambia. Saka they would vaiunzwa madiplomat ogariswa pa number 8. Saka it was a house delegated all the diplomats ipapo. So when we went to Hertford Primary, panga paine maticha idanga varungu, okay? Vanhu ndobva watanga ku everything was growing nicely. Ndobva vanhu vatanga kuchiva ukama kuti seyo ivo vari kungobudirira. Saka zvakaitika ndezvokuti panoita mari Sisi Mary, panopinda mweya yakaipa. My mother's sister wawaida zvokuti ndokubva atanga zvakaita mainini vava. Since they were right, mai vangu vaingowanzwa masikire ekuti baba vangu vanosiya mari. Saka mai vodzoka kumba wanzwa zvawataura zvamai nasista wavo. Baba vangu vakuzvitaura vasati naimi ko ndiani ari kumboudza baba vangu. Vanga vasingambofungire kuti munin'ina wavo angachive ani baba. Saka vana vambotanga kuti mama mainini handivafarire. Mai vangu vakanditsamwira Sisi Mary, vakanditi ndiri muroyi, ndikatomborariswamo. Baba mai vangu vaichengeta huku, the chicken den. Ndikamborariswa mudanga rehuku chinzau. Haungambodzinge munin'ina wangu. Munin'ina wavaida, she loved that sister. Vasingamboziva kuti Sisi varurarana nababa. That was 1998, and I had just graduated from high school. Nangandare kuno college. Ndokubva that 1998 ndopakaita baba wangu mari. Baba wangu vakaita mari Sisi Mary, Maria inotyisa. Baba wangu vanga vatori neshamwari dzavo dzainge dzine ma-private jet. And this one that ndichata sengoe ndikudada. No, go ahead. Tidadira, it's fine.
shamwari dzababa vangu dzanga dzine maprivate jet vanhu ana Boka. Do you remember Boka? Yeah. He was my father's friend. Why was because shop handinamboda baba vangu vanga ane shop kuna Rizende Boka studio yanga iri. If anybody remembers, vakamboenda mutora mapictures kuna Boka yanga iri kuna Rizende. So he grew my friends na Boka. Boka had a lot of private jets. I don't want to mention this friend, my father's friend, and my boss, and my private jet. So I grew up in a life you could see me. Compared today, I would say maybe Nakakura Upen Wanapokelo. Okay. Where Mari. So it was a surprise. Kuya kwa America was a surprise, and it. Handina kushandira zvinota vamwe zvokuti unomboshandira tiketi inotengesa handisi kunzwa. No, we are listening to you. We are not talking because we are listening to you. Vamwe vanhu vanotengesa dzimba, vamwe vanotengesa motikari. Foni yangu iri kuita noise. No, there's no noise. We can hear you properly. Okay. Saka inini ticket rangu ranga riri a surprise. Ranga tori a surprise. I didn't even know I was going to America until a week before my departure day. Baba ndopo wakati we have a surprise for you going to America. Sitoenda unoruka msoro, say bye to your friends. Saka ndofa nangu, oh my gosh, I was 18, I'm going to America. Ndoko vanda and likely andina any issues andakaita pa immigration because babangu ane mari. I could prove kuti ndine mari ndova ndapinda America zvakanaka. Handiti vanhu ndokutanga kuchiva apinda America ndopakatanga dambudziko zisimele. Mainini vaya vanambotaura namother sister ndopa wakazobuda manje vane nhumbu manje vakuita zvazvo zvokuti murume ndewedu. Sisimeli makamboita sister nasister vanorwira murume. Mainini manje hapachisina zvoukama vakutoudzana namai vangu kuti iwe uri kupabva pamurume. These are sisters now fighting. Mai ndokutanga kwenda kupe kung'anga. Ndokubva mai vavo kuti vaprotecto imba yavo ndobva vatangawo kuenda kung'anga. You know. Now at this point baba vangu vanga vakuda mainini, my mother's sister. Zvazvo zvokutoti vakatotengera mainini imba next to our house. Not next to our house, but like a few blocks away from our house. Mainini vaya kupika, kutorova ute pasi, kuti uri kupabva, toda mai vangu, kuti uri kupabva pamba pako. Baba vangu ndokutora mainini, ndokutora baba mukuru, my mother's brothers, sekuru, vana sekuru. Ndokuenda kwaMutare, my mother's from Rusape paWatsomba. Ndokuenda kunoroora mainini. Saka mbuya mai vamai vakatipirwa kunzi mukwasha wenyu vari kuyazoroora mumwe mwana wenyu. Saka mbuya ndokubva watiza pamusha. Tikanzi handina mashurari akadai kuti mukwasha anoyazoroora. Saka uda kuti urambe mwana wangu mukuru woroora mudiki. Sisimeli, you understand what mbuya was trying to say? Yeah, I understand. Mbuya ndokutiza. Vatiza ndokubva baba watanga kuti hamupagare pamba pedu. Pamba pataigara mai. Ndokutanga kurova mai Sisimeli. Sisimeli baba vachitora musoro wamai vachirova patebho zvazvokuti kana murume asisakude. Saka mai vonzi
mai varohwa, saka ndinanga ndiri kuamerica. Saka vanhu vese vanga vakunditarisira inini kuti inini ndini the source of income at that point, because mari yanga yakuenda kuna mai nini, my mother's sister, vanga vasisane nemhuri yedu, vanga kunegleta mhuri yedu, vanga kuendesa kuna mai nini. Baba vouya votora chikafu chiri mufiriji vochirasa panze asisime. Okay. Vouya malaiti voramba kubhadhara malaiti sisimeri vachiti hanzi buda pamba. Ndipo ndakatanga kuchengeta mai, ndikati mama, nyaya iri panapa ndeyekuti inini ndakutokuchengetai. Baba vanzwa kuti inini ndachengeta mai havana kufara. Hanzi ndopakatanga hondo yangu nababa. Yekuti hanzi uri kupindira mabhurugu, muri kupindira mubedroom dzangu, nyaya dzemubedroom hauni nadzo. Alright. But at this moment, Sisi Mary, mai vari kurohwa. Mai vabudiswa panze havasi kudya. Maida kuti ndiite sei naisisi Mary? Ngatitire tichibatsirana. Handiti. Saka ndopandakati baba, inini takachikwadi mandipinza panguva yakaoma. Tokuti instead of kuti ndikuremekedzesa baba, makuita kuti ndirase urumekedzo rwewe, because zvamakuita kana musingade mai madi kunguva divorce. Muenda kwamuda kuenda wasara pamba. Vagoramba. Yanga yave hondo chamurenga chache. Ndakachiona pamba pedu. Saka vamwe vaichiva vachiti vanhu vaendeswa kuAmerica vasingazivi kuti pamba apa pane hondo iri kuitika. Ndokuuya kuAmerica nditi. Baba ndokutanga kuenda kuguwa rababa vavo. Baba vangu vakandiendera kuguwa rababa vavo. Hanzi ndokunoteura gumbeze rered namama. Hanzi ndokubva waisa maburi pagumbeze rered. Ndokunorara paguwa rababa vavo. It was a brand new blanket patanga riri red. Ndokuisa maburi. Ndokunorara paguwa rababa vavo. Ndokuti hanzi ndanetsikana nemwana wangu inini. Saka chindibatsira. Sisi Mary ndopandakatanga kuita munyama muAmerica. Sisi Mary ndakatanga munyama wokuti ndokubva ndatanga kuti mama chibvai pamba. Mama ndobva waenda kuEngland. Ndokubva wanzonofira kuEngland. Ndikanimbosiya mama panapa. Ndokubva ndati mama zvandavabudisa mumba, mama waenda kuEngland. Chiregedzai ndichitange upenyu hwangu muAmerica, ndichiende kuchikoro chenursing. Not caregiver, no, ndakatoti a degree in science nursing. Ndokubva ndadzingwa muchikoro Sisi Mary ndine 80% pass rate B. Zvikanzi handisi kunzwisisa chikoro chenursing. Ndikati saka panga pane black instructors anga aripo pacollege iyoyo, yanga iri a community college. MuAmerica mune mauniversity akawanda nema-community colleges. Saka black professors, that was during 1998, 99. Black professor anga ari vashoma. Nursing was predominantly white. Isusu vanhu vatema taifanira tiri ma-caregiver. Ndopakabva zita raikunzi British Battle Cleaners, because the job itself was designed kuti vanhu vatema ndovega vanopukuta nekubisa tsvina, varungu vari ma-supervisors. Saka ndakaramba ndikati inini handidi, ndinoitawo supervisor. Ndobva ndaenda kuchikoro. Ndaenda kuchikoro, we started as 15 blacks college, and only three blacks graduated.
but the other white vets vakagraduate, only 3 graduated. Ndokubva zvanzi iwe watadza. We believe you are not understanding the program. Similarly, with 80% said, ndokunotsvaga lawyer, but lawyer iye ndakatobatsirwawo nemama other black professors havana kuzvifarira. Ndobva ndanotsvagirwa lawyer wekuti andibatsire kuti ndidzoke muprogram, because handiti unopasa ne-A, B and C, kana uri pa-B hausi kunzwisisa here nachisimedi chimbonibatsire. Ndopa ndakatanga kuona kuti pane something in my life munyama wandiri kuita. Ndopa matangire emunyama wangu pandakatanga kuziva there's something wrong in my life. But then by the time I got a lawyer kuti andibatsire kuti ndipinde, because nursing school unopuwa 2 chances. Kana pane vanhu vari muAmerica vakamboita nursing vanosiva, unopuwa 2 chances. Ukafoira ka1 unonzi udzoke kechi2 ukafoira you're kicked out of the program. Ndokunotsvaga lawyer akati kana you are 80%. 80% is a good grade. Ndakansara ndatombopindira half the course ndasati atombopedza. Zvikanzi vanga vaziva sei kuti hausi kugona, hausati watombopedza the course, you are halfway and you are at 80% pass rate. There is no way yavanga kuti hausi kugona chikoro. Vakaramba. The board of nursing pa-college ipapo was all white. Vakaramba sisimele vakati kana haasi kunzwisisa atidi, haasi kunzwisisa. Lawyer akati teacher atadza at 80%, vakati kana. Ndokubva ndadzingwa, ndokubva ndaenda. But then after a month ndobva ndazopuwa an apology later na president wepa-university papo zvikanzi sorry apo, we had to go through your story. There was no reason why you were dismissed from nursing. Chidzoka. But kuti ndichidzoke sisimele, it takes a year for that, because it takes a year kuti udzoke muprogram. Ndobva ndamirira this next year kuti ndidzoke ndite message yangu. Sisimele, let me pick up this one. Let me pick this one. Okay. Oh, no. Let me continue. Ndo vari kundibloka basa. Vakuda kundiofa handisi kupuwa basa, ndadzingwa basa. Ndokubva ndiri kuvhunduka, sorry henyu vanhu. Heartbeat yangu probably is at 112 right now. Ndobva ndazodzoserwa in the program the lawyer. Ndobva handiti no, pane some racial discrimination yaitika. Ndobva ndadzoserwa back in the program. Ndadzoserwa back in the program, ndobva ndazopedza, ndobva ndapasa, and I became a qualified nurse, a registered nurse. Mama ndokubva wafa. She died in a car accident ku England. Ndokubva vanga vandisiyira imba because vanga vadzingwa pamba. Ndobva ndasirwa, ndobva watanga her new life, ndobva build a house in Westgate. Saka that house ndobva andisiyira inini. Baba vangu vakati kana. Zvinoita Mwari sisimeli, zvinoita Mwari. Zvinoita Mwari. Ukakanganisira munhu. Baba vangu vari businessmen were mabusiness ndokuparara. Baba vangu vakuita kutora band resaga raya kusunga jini vasisina mari. Ukaitira munhu utsinye. Ukaitira munhu utsinye. Zvinhu zvakazvo kubudire. Baba vangu business area ndokuparara. Mabhazi aya ndokuita accident after accident after accident ndokuparara. Saka ndokubva watanga kuti kuna mai vangu
vasati vafa, sori hako vahosi, vaiti vahosi, sori hako vahosi, andi ndakakubata zvisina kunaka, chidzoka kwandiri, ona mabhizinesi aparara. But at the same time, baba havana kutaura kuti mabhizinesi haana chete kuparara, ivo utano havasisina. Okay. Saka mai ndobva ndaudzwa ndati mai chenjerai baba utano hwavo hauna kunaka, but mai vaida kuti chaisanwa yekuti vakambodzinga pamba ndakudzoka murume wangu akundida mama chaisano. At the end of the day it doesn't benefit you anything. Let's move on. Ndokubva vatenga imba ndobva wakazofa. Some of the people know my mother story. Ndobva wafa vagara kunonzi kuEssex, nokuziva kuEssex kuCentral London, Essex ndokwavanga vakugara. Ndokubva wafa vachienda kubasa. Imba yaya baba vangu ndopandakaona kuti hapana zveropa. Baba vangu ndokundinyorera tsamba Sisimeri, zvikanzi imba iyoyo yakanzi ndeyako ndani. Ndikati mama wakasiya vandi paimba, zvikanzi mai vakafa sei, ndiyo vakauraya mai. Ndikati baba inini zvikanzi because mai madiro ari kuita imba yamai ndiyo vakauraya mai, ndiudze kuti mai vakafa sei. Mai vakaligwa kupi mai? My mother repatriated. She was repatriated. Her body was repatriated back to Zimbabwe. Papo pane nyaya futi maisisimeri, pane nyaya. Body yatorwa. Vanga vakugara nasisi wangu. Body ndobva yai baba ndokubva waflya kuEngland. Ndokubva vanhu varamba vakati uri kutsvagei, wakaramba mukadzi wako uri kutsvagei. Zvikanzi achiri mukadzi wangu. Ndokubva saka when the bodies are repatriated back vanoiswa macoffin aya vanofamba nawo aya. Saka coffin iro ravakaiswa ndoravakasvikira kuZimbabwe. Saka my father went and bought my princess, anonzi amene muZimbabwe anonzi my princess coffins, amene white aya akanaka casket. Amai makasket. Amai vangabude. Vangabude mucoffin yavaya nayo yaya kuti vapinde mucoffin nababa. Vangabude Sisimeri. Mai ndokuramba kubuda. Vanhu ndokutanga kuti dedza anasawira vauye, vanasawira vatange ku anzi vanasawira vanotuka here hamene zvinoita vanasawira zvokuti iwe buda uiswe mucoffin mako. I don't know what anasawira zvavanoita zvo, handiti zvinonzi kana paine zvinonetsa vanodedza mabest friends amai. Hanzi mai ndokuramba kubuda coffin. Ndobva vanhu vangoti ini kana munhu asingade kuvigwa mucoffin yatengwa iyi musiyano wigwa maari kuda. Saka mai vangu vakavigwa mucoffin ravangu vabva naro kuEngland. Rababa riya ndokubva radzoserwa, vakaramba kupinda mucoffin nababa. Ndopatakaziva kuti pano pane nyaya Sisimeri. Pandanga ndisikona ndiri kuAmerica tanga tangopuwa kwama-asylum, tangopuwa ma-asylum, tanga tangopuwa granted our asylums. Saka when you're granted your asylum, you cannot travel. It's Zimbabwe. You can only travel to other countries, but not Zimbabwe. Saka I managed to travel to England. Ndokwakafira mai kuti goodbye mama. Ndobva sisi vangu vanga vane mapepa ekuBritain, ndobva vazotora box ramai, ndobva vazoenda kumba. Saka nyaya dzese dzekuti mai vakaramba kupinda mucoffin, mukasket nababa, ndakatozita zvokuudzwa. Saka Sisimeri, ndapuwa license ka ndambostruggle kuchikoro. Vari kuramba kuti blacks should not be nurses.
ndazowana license because a lawyer azondirwira kuti ndipuwe license ndobva ndazopuwa license yayo. Ndichangotanga basa sisimeli ndakamboedza kuapply mahospitals muno muAmericas ndichiti hey, I'm a new nurse, rega nditsvago as a new nurse in America you have to have at least med surg, inonzi med surg or ICU or trauma experience inokubatsira kuti kusimbisa your nursing. Saka ndakaedza kuapply to all the other programs kuma hospitals ndichiti ndida kubasa ndingahayiwe sisimeli. And then during those days 1998 99 vanga vasati vakuita zvekuita online applications, so you could actually walk in apply as a walk-in. Ndobva ndaenda ku-human resources yemahospitals ndandokumbirawo I'm a new nurse, ndokumbirawo kuapply muhospital menu vangandidedze back havana. Saka I had no choice but accept my jobs akaita sana hospice. Hospice is end of life. My home health care. So I was a supervisor in my nursing homes. But it doesn't help you because you need to start in a hospital. Saka ndichanguti musese mnyama handinambokuza kuti pane mnyama wandakatanga kuona. Ndichangotanga my second job. Ndichangoenda kubasa sisimeli. I was a brand new nurse. I just got my license like a year into my nursing. Ndokubva ndapinda nursing home. Nursing home imomo, the DON, the director of nursing, ndokunditi cut, it's not some say cut, where we mshonga yedu yese, no, inenge yedu cut. You know, it's locked. Saka unenge uchifamba nayo uchipa mshonga wako kuma rooms yema patients ako. So it has to be locked. Inofana nge yakalokwa nima 2 locks. One day ma narcotics. Mshonga ya kutakisa ya. The other ones do mama other mshonga ya isinga count we. Saka ndapinda kubasa, ndashanda night shift. Ndapinda kubasa. Tukanzi kati yako, my cut. Lock haisikushanda. Saka zvaisiri kushanda. Pharmacy ndo vaigadzira mameshini yavo vachaya vachizogadzira the card. Saka you can continue working. You know, pharmacy chauya in an hour or two. Sisimeli at this point, if I had known Sisimeli, I should have clocked out and went home. Nekuti aushande kana mshonga yako isina that lock, isinga kike. Inogona kubiwa Sisimeli, usingazivi. But I was a new nurse. Isisu ku Zimbabwe atina ma issues ma drugs. Takati sina mutorero takatongonzwa kunoko this, you know, takati sina during those days I didn't even know about mutorero. I had no idea kuti muAmerica manga mune ma drug issues ekuti even my nurses ashona angariwo kugoma ma drugs. Saka ndokubva zvanzishanda ndokutora makeys angasingachiya ndokutanga kupa mushonga wangu. Ndakuenda to the last patient kunopa mushonga Sisimeli kunovhura mushonga ndingawani mushonga wabiwa. Not one ka wese wabiwa. Sisimeli ndokutanga kuti marimi ndokubva valoka. They had to lock, you know, the lock system. Nobody goes out, nobody goes in. I no look at the whole building. Ndokundidedzera mapurisa Sisimeli. Ndokubva mapurisa avo ndobvandisunga. Ndokuenda in interrogation room. Interrogation room inotwa kana unzandipana. Andimumbona mama cases emapurisa vachigasa vanhu marooms aya vachivafunza. Ndobva zvanzi uya kuno nemapurisa ndobva ndauya zvikanzi ehande mutoilet
enda unota weight yako. Vakatarisa sisimeri, vakatarisa kupota weight kuzoida kucheka kuti ndine mushonga here madrugs. Vakatarisa ndokuwapa. Ndobva zvanzi okay, chimboenda kumba kwako tinomboita ma investigation. That week of investigation ndiri kumba, the same pabasa ipapo ndokubva pabiwa kechi2 ndiri kumba zvikanzi ndiye akauyazve ndiye akabva aba futi kechi2 ndiri kumba sime munyama uya ndiri kumba. Zvavakaita ndobva vaindisa under investigation. Ndobva vatanga kuuya vachitarisa marecords angu ese muhospitari kuti ndinoba here mushonga, ndinoenda kumahospitari, ndinenge ndichinotsvaga mushonga here. They have to do an investigation. Ndobva vatanga kutepa maphones angu kuona kuti macalls angu ndikutara nani. They had to tap my phone. Ndobva vatanga kuenda ndobva vatanga kuenda kunofunza shamwari dzangu anotamba nani kuti vaone kuti ndinotamba here nevanhu vandogona ndakabira ndakatengesera, and havana chavakabata because hapana chananga ndakaita. Saka what the nursing home did, Sisi Mary, was they blacklisted me. Muona mnyama huyo? They blacklisted me. Blacklisting, I think you call it blackballing, and this is mighty chiku England. Kana unoiswa pa list yekunzi do not hire her. Ndobva vaendesera ku FBI, ndokubva vandisira kuti anoba, ndobva vaisa pa record rangu rekuti anoba mushonga, anoba motikari. Saka ndakuenda kunotsvaga mabasa angauye Sisi Mary. Kudo apply kubasa, inini ndiri nurse, a qualified nurse, and as a qualified nurse mabasa hafaniri kundinetsa. Ndopandakazonzi nemumwe Manigerians muno muAmerica vano they own nursing homes. Saka ndichimbouya kunoko apply pabasa pangu. Ndomboona kuti ndombomanya your references, one ndombomanya your background check, ndomboona kuti chii chiri pa reference yako, chii chiri pa background check yako, because mashaira uri kuita mabasa I don't understand. Ndokubva ndauya kukampani kwake, ndokubva ndamupa $30 yekuti arane my background check. Ndopakabuda kundanzi wakaba mushonga last year, wakaba mushonga panese goma ndozvokuti usaone basa Sisi Mary. Ndagara manje Sisi Mary. Saka baba vangu vari kuudzwa kuti ari kutambudzika. Hanzi ndopa vakaenda, hanzi ndokubva vaenda, ndokubva vanotaura kuti achauya kwandiri, achandingira, achanditi sorry. Ndokutanga Sisi Mary. Handichisi hapana mabasa achandihaya. Saka ndakudzingwa pandiri kugara. Ndobva ndapuwa inonzi eviction. I don't know if you know eviction. Unodzingwa eviction order. Ndobva ndakubudiswa. So once you get an eviction order, Sisi Mary, it's so hard to get an apartment because you have to clear that eviction. Right. And to clear that eviction inodhura. Apa handisi kushanda Sisi Mary. Ndopa ndakatanga kuchema manje ndakuenda kuna sekuru. Sekuru. Oh shit. Jesus. Ndokubva zvanzi actually akanditi ndiende kuna sekuru. Mwana wa baba mkuru wangu anotifarira. Ndokubva anditi iwe
chimboenda kuna sekuru. Vana sekuru ndiana mai. Umbonobvunza ana mai kuti chii chiri kunetsa. Ya ndizvozvo. Pawakatorwa urine paper matematics ausaka yachiti kudii? Ari negative. Shame. Shame, my sister, sorry. Ndokwenda kuna sekuru. Sekuru. Zvunhu zviri kundinetsa. Ndopandakaziva kuti shumweya inonzi nhamo yemumwe hairambirwi sadza. Ndakaiziva pana sekuru vangu. Ana sekuru vakangonditi yako ndeyako, haizi yedu. In a nutshell, ndokubva vangonditi ndichakufonera, ndichambounganidza vana vamwe vakuru, vana sekuru vakuru, vazokufonera. Sisimbe kwakaenda tsuro, ndokwakaenda dehwe. Handina kuzombonzwa from ana sekuru. Nditi haisati yapera munyama, hausati wapera. Hausati wapera. Saka, because a lot is going on, ndiri kusemwa, ndiri kudzingwa mabasa, ndiri kunzi ndakaba, ndakatanga kuita ma-stress ulcers. Saka ma-stress ulcers aya ndokubva atanga kundipa mweya wekunhuhwa mukanwa. Ndokubva ndatanga kunhuhwa mukanwa. Sisimeri zvokuti inini handitoudzwe nemunhu kuti ndonhuhwa mukanwa. Ndotounzwa ndega. Shame. Ndokubva ndambotorwa nezayoja kuno maMerika. Ndobva wambonditi Faith ambonamata newe. Chimbondoudza kuti mabhizinesi ababa ako, mabhazi aya, akatanga sei? Ipapo sesimei, nanga ndichiri musalad kainini, handiti Madimapura madeu. Takakura madeu. Tikati tachikwati. Chivanzi no, kuti tikubatsire. Pane zviri pauri. Zvikurisa mwana wangu. Zvokuti if you don't tell me how my business ababa ako akatanga sei, haubatsirike. Ndikati munhu aifanira kundiudza akafa ndimai handisi. Ndopa akatanga. Ipapo now, I'm now living in my car. Handichisina kokuenda kugara. Ndabata a good point. I'm now living in my car. Handiti chimbobata a point iyoyo because pane nyaya behind me leaving my car. Handi ndakakuudza isisimele kuti ndakauya 1998. Ndakatanga kuunzwa handiti. Ndopakatanga sisi wamai, ndopakatanga kudana na baba. Ndokutota mwana, I think he's 27 now. 98, vana 98, vana makore manga, vazi 27, 26. Ndiye sokusiyana. Kana anenge adarika kuma 29, 30. Ndopakazvarwa mwana iye. Baba wangu na my mother's sister. Saka ndauya muAmerica, I was able to toro hama vana vamai, unotika vana vamai. Ndokubva ndaudza mabrothers angu ese vari 3. Ndokubva ndavaudza kuAmerica. Ndokubva ndavachengeta. 2 years, Sisimeli, 2 years. Sisimeli, the reason why I like you is because makapinda mu England, you understand the English.
thing kuita kuti ukapinda muEngland aungotanga nekushanda anditi now you understand kuti you have to change mapepa ako. Yes. You have to wochinja visa rako kana ukauya as a visitor wochinja woendesa kuchikoro whatever visa rinokubvumidza kuti ugare. Saka it's not a process inoita one day. It can take years. In my brother's situation, it took 2 years. Vasingashande. Sisi mele ndichigara nawo. Ndini kandanga ndamai, ndina ndababa. Ndokuwachengeta vari 3. Ndokuenda my brother, ndokuenda kuchikoro zvakanaka. Ndokuita ma programs. Akaita sana na computer science, cyber security. Vakadzidza. Muri medu chese takadzidza. After 2 years, my brothers angu ndokubva azobuda ndobva vazoita venture into their own lives. Anditi. Ndakuti kune vana vamai vangu chindichengetayo tanetsa. Zvawakaitawo. Shame. Varamba. Sisi handiti ndiri kutaura nyaya yangu. Funga dai zvakaguma ndiri pafoni yenyu here naisisi. I know. Handiri kuuya pane Zimbabwe kuti taure nyaya yako kuti vanhu vakunzwe. Yeah. Ndokubva ndamboenda kumaprofita arimo muAmerica. Ndokubva wanditi nyaya yako ihombesesa. Inotoda wodzokera kupi kuZimbabwe. Wotombonofamba kuZimbabwe. Ndokuti ukwanise kubisa njambwa riri pauri. Baba vangu ndokubva wazvinzwa kuti hanzi ada kuuya kuZimbabwe. Ndokubva waudza vanhu zvanzi akauya kuZimbabwe ndokumuraya paairport. Hanzi ndoda kumutora, hanzi ndoda kumutora ndomuisira pinjisi muiye ndomupoka. And my father is violent, and you better believe zvauri kutaura. Vanhu ndobva vanditi ife baba vako havakufarire. Saka your father is still staying beside Druk Airport ikoko? But I don't know right now. Vamwe vakati hanzi vakamuvha kuDeldel. Ndova zvandichienda unokumbira ruregerero kuna baba. Unoti kuna baba. Nanga ndichida kuchengeta mai. Maida kuti mai varasike here. Ndiripo mwana. Understand. Chindiregerera yo baba. Chisunungura yo moyo wenyu. Ndishande zvakanaka muAmerica. Ndichitora mombe. Yainzi $500. Woenda nayo kuna baba. Woti iyo apology yangu ichindiregererayo baba. Ndiri mwana ndanga ndangorwadziwa umbilical cord yangu namai asati yanga ichiripo. Saka kuti ndione mai vachitambudzika baba. Zvakandiremera. Baba ndokuramba wakati kana. Handisi kuda kumuona pano. Akandidzingira mukadzi wangu. Ndiye akaita kuti mukadzi wangu afe. Ndiye akaita kuti mai venyu vafe. Vakudza vamabhradha angu aya. Ndokuemba kwandakatanga kuitwa. Hanzi ndiye akaita kuti mai venyu vafe. Akapindira nyaya dzemubhedroom mangu. Muri vana hamuna zera nenyaya dzedu namai vangu tikanetsana nebaba, but yanga isisiri kunetsana kwemubhedroom. Uku mama zvanga zvava outside the bedroom. Makazvisiya mubhedroom. But zvanga zvakuti manga makunorwa mai, makunwa nyima chikafu, baba, we had to intervene as hanzi haupinde munyaya dzangu.
handidi ndokuenda kun'anga ndakazoudzwawo nevaroora vari kuZimbabwe anzi ndoko baba vako ndokunotora imbwa sisimeli imbwa ndokunoi mvura iyaya ndokunoigeza yembwa iyaya nemabori anzi sisimeli ndosaka ndati uroi kana uri mumba hanzi ndokutora mvura iyaya yavanga vagezesa mabori embwa nekugezesa imbwa iyo ndokubva waitora ndokubva watora bhodhoro ndokubva waisa pikicha yangu ndokubva waisa mvura iyoyo mukati ndokubva wasungirira hamene wanobva kunjanja kuhwedzako kunjanja ndokubva wasungirira pamuti ndobva wandisiya ndakadaro. Saka Ndiani akaona vachita zvose izvi akazviona zvose izvi Ndiani vachiti nditi mukufamba baba vanenge vachitaurira hama dzavo ndozvandakamuita. Saka hama dzadzoya dzonduko dzati fei pane nyaya pauri pane nyaya sisimele zvikanzi ndokubva vaenda veukama ndakatumira muzukuru ndowandakatumira ndikati chienda ne1000 US unonditi baba sori heni chindirisunungorayo ndirarame mwoyo wenyu baba ndokuramba wakati handidi kumuona pamusha pangu handidi ndabirwa mushonga FBI yandaitirwa mukunzi ndinoba mushonga sisimele basa haringauye ndopandakatanga kuti Mwari ndinorarama sei ndokubva brother wangu anogara kuMiami ndokubva achata ndokubva ndadedzwa handiri unoenda satete ndobva ndaenda kumuchato. Brother wangu ane mwana wake then she was 5 or 4 years old 5 sisimele mwana ye aiti akandiona sisimele mwana aita kuchema tikapinda mumotikari ndinaye akanyarara inini ndikangopinda mumotikari mwana aita kunonzi zvazvo kutadza kufema nekuchema ndobudiswa mota muya onyarara ndopinda mumotikari mwana ojamba sisimeri ndokubva zvambonzi aiwa nasisi vangu vanogara kuEngland ngatimboonei maybe akapfeka red dress maybe haafari red dress ngatimboonei mangwana chimboya akapfeka white dress pamwe akaita futi kechitura akachema achikuona toziva kuti pane chinonetsa ndokuuya the next day ndakapfeka white dress achitamba nevamwe vanhu vakuru achitamba inini kupinda murumu sisimeri kungoti masiso pandiri agoredza mhere mwana wabradha wangu zvokuona kuti ndopandatonzi chibuda haukwanise kugara murumu the same room ine mwana wabradha wangu ndopandiri kuti mabrothers angu havachadi kunditora vanotanzi pane zvawakabata. I get you now. Handisati kuti ndichirondedzera nyaya yacho ndoidzoinhisa nyaya dzacho ndimudzwe ndobva ndatanga kunzi ndiye muroi ndiye ndobva watanga kundinyorera maimosi semeri Satan muroi wemumba
ndiwo akadya mai tiudza kuti mai wakafa sei Shaka. handinambokudza kuti mukana makutanga kunhuwa Shaka. kana kuzimbabwe kwachona anambokutsika since 1998 zimbabwe asanamboitsika hazvina kunaka zvedero ndopandakatanga uno kwandinogara ndokutanga kuti aiwa mukandidzinga mabasa mukasandihaya mabasa ndakuzoita ndakuzononyorera muamerica unogona kuenda kumagroups anobatsira mablacks anonzi affirmative actions aripo anonzi ma-affirmative actions anodila with discrimination ndokuzoenda kumagroups aya muamerica yakuti ndibatsirewo I'm a black nurse I cannot get basa ndakabirwa mushonga blood rangu rese it's negative ndopawakazotanga kuita sekundipa basa but arisiri basa raya rekuti unongoti the minute wapinda kazvenharo they didn't want to hire you uri kupinda because washandisa affirmative action they have no choice but to hire you but the state yandiri inonzi at will hire. At will hire means we can hire and fire you. We don't have to any time. They don't have to give you a reason. Sisimele ndokutanga kupinda mabasa. Ndakunzi manje wakuudza vanhu vese mublutic anonhuwa musikana magara naye imwai coffee, drink coffee when you're sitting next to her anonhuwa ndikapinda mutoilet ndokutanga kuisa makamera mutoilet ndikaita maperiod woudza the whole hospital kuti aenda pamaperiod sisimene kuita dhodhi kwaitondinetsa because ndaitya kusemwa because ndikangopinda mutoilet chete varumuka votanga kunditiza kunge ndini the first person to have mentation okuita maperiods ndini ndatanga munyika mese kuita maperiods voenda vondisema ndopandakazoudzwa nevamwe manigerian muza manigerian vanoziva zvechivanhu vakati aiwa pane zviri pauri ndikati ndiri kunetsekana sisimeri ndokubva ndadzingwa pabasa pandiri izvozvi ndiri motikari handina kana nerent sisimera ndobhadhara serent mabrothers angu anoditi ndinoloya kubasa ndiri kudzingwa Shakira. But zvinoitika upenyu zvinonzi chaona iwewe chinogona kuendera kune mwana wako ukasazvichengeta ukasazvifambira nditi hello Yes, tikuzwa. ndokuita mwana musikana ari kucollege 4-year college right now ndakarara sisimeri ndokundifonera achichema mami ndikati chii
My professors, they refused to give me recommendation. They said I cannot do masters. Ndokuti zvandakambretwa kunursing school zvazvo kunzi uyu mwana wako mwana wangu une mwana ndine mwana ane makore mangani 21 sisi mari ndakura ndine 46 ndakuta 47 ane 21 so mama they refused to give me recommendation pauniversity andiri ndobva ndati vanodaro kunhu vanotema ndakadzingwa izvenesi. Sister Mary, at this point, ndakablockwa from working, no hospital, no job. Inonditora. Ndopa ndakazoudza nyaya yomusikana yaSendi yaya. Hello? Tukuzwa. Hello? Yes, I can hear you. Irukata. But tukuzwa. Don't go ahead, tukuzwa. Nyaya yaSendi yaya kuti pakazoya chiti ndiri nesi ndiri kurambidzwa mabasa. Yasati. Ndopa ndakazoona riSendi inini handina kana nebasa vanhu vaisaka mandinogara vakutondiziva. Havachadi kuti haya Sendi vakatombonzwa kuti ndinonziningi havachatodi kuti haya tisina kushaya kuti ndiri kutadzei handisi kutadza basa asi ndinongonzi ndinonhuwa. Ndakagara motikari sisimesi ndiri kudzingwa musaFriday handinareva. Saka ndokubva watanga kuti tida kumudhipota. Let's deport him. Ndobva zvanzi ndokunyorerwa petition muAmerica yekunzi ngatimudhipotei. Hanzi akaba mushonga. Sa petition yakanyorwa nani? Pandinofamba vanotombudza varungu pandinofamba ndotokudza kuti hanzi you have less than a month before Trump kicks you out. Avachaite zvokunyara sisimere vakumbudza in my face. We have less than a month before Trump deports you back to your country. Deports me back to my country. Ndakaitei. Ndakagara muno mumuseti andinogara. Handiti. It's Western Mississippi when it comes to racism. Vaisada Obama as a president. Vakaramba, they refused to honor Obama as a president. Vachiramba varungu vakamushungurudza chacho kuti vaisada vamwe akangoti hake as a president, but they refused. Some TV networks refused to air Obama. Achipa panews vairamba like Fox 19 yairamba kuair Obama on the news. Saka ndakaenda kuchechi yevarungu. And then Pastor Maxen ndokubva amira in the Maxen churches dzinenge dzakazara sisimene anditi. Ndapinda muchechi muya sisimene. Zvikanzi whoever voted for Obama should come and repent. Obama atove 10th commandment, thou shalt not vote for Obama. Since when? Kana Obama musingamude, munoti let's pray for Obama. Not to move with the whole church and say if you voted for Obama, come let's repent. Hauna citizenship record. Ndine green card. Okay. Saka munodhipotwa here kana muna negreen card anodhipotwa here? Hanzi ndikukodza commotion. Ndokwandira kuenda nenyaya yangu. Ndokubva ndasumuka. Ndokubva ndabuda. I was the only black that stood up. Ndobva ndaenda because I couldn't have a black president.
being what disrespected. Nokubuda. Church, yeah, the owner of the church was friends with Mapolisa Umantokara. Nova Watanga Kundisa on the radar. Lokuti Anze, she's a terrorist. Nokutanga ku. She's a Mali. Upendo wangu. Nokutanga kundindiri terrorist. Sakanga pandayengo famba sisimeli. I will be stopped by policemen. Ndikangofamba ndikangokona chete sisimeli. Ndastopwa nemapurisa. Kungo ndisandikangopinda motikari. Ndopanda akatakati, hey, what's going on? They have labeled you a terrorist. Chienda kuna baba vako sei, because baba vako vakaitora matare vakarowera pasi. Chienda kuna baba wochizvifugamisa wochiti baba ndakatadza chinditoraiwo semwana ndirarame. Baba havasi kuda Zimbabwe, ndopandakamudita. Saka iwawe chiripo right now is you do you want my honest opinion Paul? Kana kuti I might offend or upset you? Because right now as ndatera nyaya yako bva pakutanga, when people did not understand I was following it. Kuti ndisvike kundinyazozoona kuti ndikuda kurura kugumira papi. First of all, caller, akuna mwaba vanorasa mubereki mwana wavo zvokusvika pakundodaro. First of all, you need to go kuna baba in person kunochemera baba wako. Kana vari baba wako vachida kuuraya, then let it be so. But one thing for sure, caller, my sister, Faye, trust me, your father will not kill you. He will not kill you. Then renewal right now, ndinosikraucha mari kuenda kumba for a month. Kunochemera baba kuti kamuda kunuraya baba rimwana wenchindurayai. Kati, I can't aid you because the phone yandiri kushandisa kuti live haisi kumburitsa ma-comments. So I'm using the other phone in a Faye kuti ndikwanise kuti nditoverenga ma-comments. So ndikwanise kuedha because they edha kwanifa kuuya kune the other phone, but now phone iyo haina ma-comments. Taura ngotinzo Faye. Exactly. Exactly. No, listen, Faye. Blocker because they are doing this on the phone. Faye, go on the ground. Kusiri kufande gupi. Zirina ndifira kwa baba wako than kufira foreign land. So that is the main reason why you are not going to Kumusha, because we not come to Pakudzoka. We're not gonna blockera, of which yes, but Shoguti Baba could block a shaman, the Baba Wakosha. That's up ground, but don't do raya, it's okay. You catch Gavas, I want you to do raya, but I don't see how Kurai. At least in any guys on America, please help us. Is it true kuti kana kabuda in a green card did? That's okay. Is it true? Anyone is it true kuti kana chinga kabuda in a green card? Kudzoka adzoki. Because we need to help a sister, guys. This is serious. This is quite a serious problem, Yanayo. And it will not go away. Kana june chiva mkati. Kana zvine kubatwa mukati hazvipere. Handimaona right now she's vulnerable in the street. Handimaona ane mwana ane 21 ari kuda mai havana pekugara mustreet. Handi ukaona munhu akutaura kuti inini pashe zvangu ndinotonzwa ndega, I don't need somebody telling kuti muromo wangu muri kunhuhwa,
As much as it might be a medical condition kana kuti chii, but the fact yekuti ari kuzvitaurira ega, it shows kuti ari kuziva zvaari kuita. Anomaona. 2, nyaya yake mukaiteerera ke pane apa kuti apo neapo, but pari munhu ari kunyatsotsikirira kuti ndaiti ndikapinda mota mwana anochema, ndikabuda mwana onyarara. Kureva kuti paari iye anotoziva kuti there is something chitori paari chakaitwa paari, guys. And kana ari foreign land, there is no way she can get help afa kuenda paground. Ndo pacho kuti panodzoka baba vake vakanosunungura vakanzwa tsitsi, panodzoka she can come atodzoka atofonerwa nekwakambodzinga kunzi takuda kubasa dzoka, zvinoitika. Ndotokumbirwa maere Sisi Mary, handina kana pekugara. Kusaukawana mari yeredi uneva nepeople kuti iwe ushara kuti izo mushure kuzwa pandakakatwa foni ane basi vanoziva vakaheka foni yangu, saka vanoziva havadi kuti nditaure nyaya iyi, saka vanobva papa pandati pane foni panamboti pane foni iri kupinda, handiri pekutanga ndamboti pane foni iri kupinda, ndiwo kubasa vanga vakanyarara, saka vakandipa ofa musi wa6 January. Saka ndikatanga musi wa6 January, Sisi Mary mari yerenti ndinokubhadhara back, nokuti kana ndichitanda izi nesi ndinobhadhara vangu zvakanaka. Ndinoona pekungogara between now nemusi wa6, handina kana nemari yerenti. saka pekugara pacho unapo here, idacho kaiwana here? Ndinogara mumotel. Andina ndakapiwa eviction, andakakuta ndakaitwa eviction, ndakatadza ndaidzingwa mabasa ndobva ndaipiwa eviction. Saka ndinogara mumotel, ndoma ndinobhadhara 1,500 a month, nokuti handinokwanisa kuona dzimba. Ndikaona munhu anoda kundibatsira, my phone, pane vanhu vanofona pafoni, vanofonera back voti musamubatsire, saka vanobloka all hope. Saka there's someone anenge achitoteerera phone, and then whoever phones kuti andibatsira anobva ablokwa. Ndobva zvakanzi Faith, pane chiwanhu chiri chikurisa patinenge tichida kuti tiri kubatsire, tiri kutofonerwa kunzi musamubatsire, vanobva vavhundutswa zvonzi musamubatsire, ada kudhipotwa musamubatsire. Saka anoudza vanhu kuti musamubatsire ndiani? It's mainini vangu, pane mainini. My mother had 2 sisters, the good one, not the one wakata mwana now. Mainini vangu ndo vandakamboedza kufona kechitu, anasekuru varamwa, vana kuramwa, anasekuru vakangoti aizi nyaya yedu ndobva wasiya. Saka wamboti unogara, saka iwe say which one is the truth? Wamboti unogara mumota, iko zvinowa kuti uri mumba, which one is the truth here now? Sisi Mary ndikubudiswa musi Friday. Okay, but all right, let's do a video. Let's do a video. One day. Right now you are in the car. I can see you are in the car. But you are one, but you unogara mumba one. It's here, madam. What's one? It's here, madam. What can it? Because one is Mary. Ndikudziona. Saka iwe unorara kupi? Ndakatokumbira kuti ndokumbirawo ndipa until Friday. Ndokwanisa kukumbira Zimbabwe ndibatsiro. Ndokubva apa ndinogara. Ndokubva wanditi all right, we'll give you until Friday. Otherwise we have to evict you. Saka Friday yacho ndikubvunza inini Friday yacho ikasvika ukaburiswa iwe une pamwe pekuenda here? Handina Sisi. Ndakamboona mukomana anogara kuWest Virginia akanditi huya ndokutora akangoti foni pasi kwakaenda suru kwakaenda kana kufona kuda kufonera nayo akatokuezotora nana kuzoti nayo chiko Yeah.
But Team America, anyway, Team America, but friend sister, anyway, Team America, can you please help one sister here? Team America, Team USA, please. Saka vakafona sisimeli Hey. vanobhurokwa ave vanhu vari dedicated kutiona ndichitambudzika varungu vanovaudza kuti usamubatsire zvine mweya muchina usamubatsire vanobhuroka vanhu saka kana uchida kundibatsira wotosimba wouya udondiporawo nditoriwo registered nurse nditone license ndinokwanisa kushanda asi pane zvinofanira kugadzirwa pandiri kana pane zvishereketwa zvogadzirwa pandiri tisimene ndirarame ndikuisa dzokutodare pamwe zvekuti zvinhu zvovakugadzirwa izvo ndikutoisa tinokokumbirawo vanhu vakwamika kuti vabatsire vedu wedu nokuti ini kana zvina kumira muchemendero Team America batsirai mumwe vasikana saka ndakanzi by Friday I should be out of the motel ndakamboya ndobva ndati kumabrothers angu ndakachengeta vana vamai ndakambokuchengeta 2 years ndiyagara nemi chidusa hedu amunoisa ibla vakaramba igara hangu tonogarisa ibla ndasembwa sisibeli ndasembwa ndasembwa ndarichindipaiwo chikafu chamunopa ibla Pay. Pane vanhu vari kuti one iwewe you discharged yourself from the hospital, you were in the hospital. sisimene vanga vasingatombode kuti ndishande pahospital vanga vasingade I wasn't going anywhere. No, you were not working for hospital. As you were admitted for hospital. Admitted, and this could when you say admitted, nekushanda, I don't know. Admitted as in ku admitted kupatara uchirwara. And ndakaendeswa because zvakatombondivhiringidza musoro sisimeri ndobva ndaendeswa kuchipatara komunorakidzwa musoro pfungwa dzangu dzichiri right. Muchipatara imomo vakatora mablood samples ese vakatora from HIV because zvakawanda zvinotenderedza munhu musoro vakatora from drugs ese meth, cocaine, whatever drug muropa ndokubuda ndiri negative sisimeri. Okay. Saka a hospital cannot kuchengeta if there is no cause. All my labs were negative. Judge ndokuti no musamuchengete haana madrugs musisi ndobva ndabudiswa saka vanhu kukutaurirai musadaro wewe musadaro asadzva kuitira kwauri handiti vanhu varikukomensa chena kungotaura zvavo ndichaenda after ndinovaziva pane vamwe vanhu wedo musadaro kana upenyu usati wakuomera anyway musadaro mangwana hauzikanwi ndakatoitwa noti ndakatotorwa ropa sisimeri kutobudiswa ropa rese from all diseases from HIV, syphilis to gonorrhea to my drugs to weed marijuana to all meth to cocaine ese akabuda ari negative sisimeri ndinoenda nhasi ndinoenda ndokurekidzaya ndinotora marecords ndinoenda nhasi izvozvi ndokufakisirai marecords angu akayari negative sisimeri akayari negative jaji akaramba kundiholda zvikanzi there's no reason atenge munhu mubudisei ndobva ndabudiswa
dai ndakaonekwa ndine madrugs in my system, license yaitorwa. Right now endapa license yangu is active. Vaitora license ipapo, that's 5 years ago. License yangu nanhasi isiri active sesimali. Yes, I understand people want to call, but I've got only ndinongorine phone 1 year, guys. The other phone haisi kuburitsa mandikiri haisi kuburitsa ma comments. Saka ndi phone 1 yandinayo ndandiri kuona ma comments unless I drop it. Ndotombomudropa iye. I have hospital records. Demand every hospital. And demand one record that all of them are negative. License yakatorwa sesipeni. That's the first thing chawanotora license tinayo. License yakatorwa sesipeni. Namayo. All right, I get you now. License tinayo. Musaseke Zimbabwe. I know what to say, but you have to try to understand that they are not laughing, they are trying to understand everything. So saying, then be in the comment section. People want to give their advice and to help. And let me hear. Hey, yes, I'll drop you. Okay, sure. Right. 419 is good. What about 449? Okay, I've got Sweet Lulu. Let me call back. I think she's there. I'll make her go. Hi, my sister. How are you? I'm good. You. Good. Okay, so I'm trying to understand story of Sister Mary. She's been in the States from 98, I think that's what she said. Yes. Saka, why asina ku obtain a citizenship kana anga akauya zvakanaka. Ane green card. Zvakare zvinoda kuzika ayo because akaita green card rake akariwana via asylum here kana kuti akariwana via work. Because kana iri yeasylum haagoni kupinda muZimbabwe kudzoka because anenge akaita upoteri. Saka anonida kuclarifya ipapo kuti green card rake akariwana sei. Okay. Ende zvakare since ari kuti iye akaita nursing, kana zvenursing zviri kuramba anogona kutsvaga basa even pamotel pacho paari kugara ipapo as a housekeeper or any other jobs. Mashops anotora vanhu zvakare because nyaya yake I think akabuda last year achitaura kuti ndiri mumotikari same car ari kubhadhara sei motikari because kana iri car note inobhadharwa pamwedzi inoda insurance. How is she affording to pay? Okay. This story yakabuda last year achitaura the same thing yekuti ndapiwa up to Friday saka Friday yake aisvike here ndo pane nyaya. Kana paine chiwano chiripo kana kuri kunzi the reason yasoda kuendera kumba maybe green card yake ndeasylum kuti zveshuwa haagoni kuenda achinodzoka until achiwana citizenship. Saka ngatisanangoti ipapo kuti green card yake akariwana sei. The 40 green card rachona rinorenewa after I think every 10 years. Yes. Rambai Muripo, I'm adding you on that call. That's the only way. Oh, sorry, I didn't. So good. Right? Yes. Let me answer my questions. All right. Okay. And I asylum and I got my green card and did it. Please, Musadaro. I want to. Watanzwa nyaya yako kila kitauti. They just hire and fire. Saka tanga tichibvunza kuti rakawakariona sei. That's why isingagoni kuenda kubaka because green card rako dere asylum. No,
once ukaita green card ayasasa munobva yadropwa unongowa aiwa kana waita citizen fei usadaro information isiriyo green card haugona kunyika kwako uri kuamerica here inoripota in the system fei tarisa vanhu inoripota in the system because wakuita upoteri ava ndo immigration minister ava ndimene handizi panguva yekupesana weduwe atikupesana tichida tichida number 3 mati mota yangu mota endakaipeya off ndega nebonus yecovid aitepa mabonus ndikaibhadhara ka insurance uri kubhadhara nei insurance ndobhadhara once a year one flat rate watopedza ndinoshanda every other 3 months ndinoshanda ndodzingwa every other 3 months ndadzingwa every other 3 months ndadzingwa last year wakabuda pafacebook ndakadzingwa aiwa ndiri kuti fei hausi kuteerera yemumotel okay ndinoshanda every other 3 months vana vavaedo okay every other 3 months ndadzingwa saka pandinoshanda I make 52 an hour ndinochengeta mari iyoyo ndiwe ndinosaramisa hauzi upenyu wediwe hauzi upenyu ndakateerera taurai kolenga kolenga ambobuda todzoka nemusisimani at this point blood pressure chifei mira nditaure nasisdona pako iwewe dona pako ino nditaure chisimele dona pako yangu ndinyaya yangu kutaura nasisimeli because ndikukutara the reason why she cannot go kumba ndeyekuti green card rake ndereascam saka ukaitaunderstand ukaenda kumbanga uri pagreen card haugoni kunodzoka ndo reason yaari kutanzira kuenda kumba because paanowana ninge green card rake akadai akaenda mberi obva anoaplya citizenship handimuri kwanzwisisa saka haana kuenda maybe because anga ane criminal record saka once ukaita criminal record sezvaari kutoaugoni kuenda mberi uchinoaplya ani mabaona masisimeli handina criminal tase komedi yanyorwa nadr yokunzi how can she work without thank you andina thank you dr andina criminal thank you sisimeli drop this caller thank you dr jabule andisikwanise kushanda kana ndine criminal record andikwanise kushanda kana ndisina license thank you dr jabulo ava immigration officer vanoshanda kuimmigration yataurwa nadr jabulo chinzi haakwanise kushanda kana asina license number 1 fei wati wakadzingwa kubasa ukandwa kwamatraki that was 2014 2014 now we are in 2025 iri kundinetsa nyaya iyi ndiri kushanda dai license yakatorwa kare that's 10 years ago license yafanenge yakatorwa 10 years ago anditi apana zvandakaita ndozvandiri kuti chindibatsira pachivanhu ndimise jambo ariri pandiri. No, I understand point yake switchly yari kutaura yekuti kwaari she believes kuti ane jambo ndibatsirewo ndibvise jambo ari pandiri nokuti right now license yangu is still working handiti iri registered but I cannot work. Yes. ndo zvaari kuchema nazvo kuti ndine license iri kutoshanda iri active dei ndandakaita mhosva dei ndisakwanisi kushanda anyway saka ndine jambo. When someone is hurting, I'm hurting. Okay, nothing has been nice. Nothing has been well with me. Nothing has been well with me.
nditi itaurawo semukadzi akabereka itawo semukadzi kwekubuya kunoku kuda kuti munzi makadzidza I'm sure wakati immigration officer lawyer say but itaurawo semunhu ane hura anditi ndokuti temasibanda ndinorarama seiwo neupenyu hwakadai chindibatsiraiwo mbozvandikuti dzamga racho randikona ndabva ndapera ndamira panzvimbo panapa uri kuona zvikuitika feiona you see when people wants to help right people they ask questions because mazuvano Faye listen Faye listen I get where you're coming from and I understand your situation and I understand your frustration and I understand what you've been going through and kuti wasvika papoint yekuti zvanetsa anditika but these people we saw help from and so when people comes here listen chimboterera Faye chimboterera 2 minutes chimboterera because of scammers and things like that anditika vanhu vasati vabvisa ma5 cents avo tibatanidze pano they want to ask questions and verify your story kuti yakamira zviri wani here zvino vakauya vakabvunza mubvunzo and you start calling them names my immigration officers and stuff like that nyaya yacho yatora samusoro allow them to ask questions answer them maybe she's right maybe andigona kuenda negreen card maybe she's right andisati ndakaudzwa kunzi ukaenda udzoki maybe she's right ndozvandakaudzwa hanzi ukaenda udzoke Faye ukaenda ukabuda muno hausi kudzoka ndozvandakaudzwa maybe she's right andizive mwari wangu musaite unindiseko nezimbabwe maybe you are right. All right, let me drop you in the bochora. Let me drop you in bochora. Yeah, this is complicated. This is complicated now. This is complicated. Right, 419, guys. Those who want to call, can you please call in? Yeah. 419, I don't phone 419. 419, I don't phone. 419. Very complicated, Jake. 419. Hello, caller. Hi, sister. Yes. What is it? Because honestly, she's been in this situation for a very long time. If I made a long time because I'm thinking I've never done my from ground but because from last year or maybe she's been through this maybe 3 years because I was like last year but I think she's been going through this for a while now. Either way, I'm trying to 1998. I remember criminal records are supposed to because una blacklist whenever you try to do something 3 months and then we are dropping it but somewhere but I think those restrictions we see plus the fact that I'm mental health and all that. The other issue is that my brothers are going on vacation and the brothers now for here to come to social media and here your brothers are people and why now? You need to win out of numbers of brothers. I took about the 20 comment section who are my numbers that someone speak about what singaoni won't speak up no maybe just not
as I remember your story. So I'm thinking in diaspora, to be honest, I'm homeless like this, especially like in this winter time. I'm so surprised. America kana neku UK kana neku Canada, it seems like there's something she's been doing and they cannot help at all. Even like they can't help it anymore. Saka dai ndachiwana number dzabhudhi vake at least tagona kutaura navo brother tikumbire tinzwe kuti why are they not at least helping you nemari yerate because she can't be homeless here and her brothers. Live askati mari kuti wape munhu mari muoko vane zvavanobhelieve zvokuti aiti akapinda mota vanochema and all that. But we want to hear from them ka. So vasonga nezvozvozvo makataura navo gavangonobhadhara mari yezvese angonogara kana mari ichingotsvaga kuaccount kwavo but ane pekugara kana mu1 room zvakashisheya somewhere. Simple. Varikoko vari kuchema zvozvo kuti akambovakatirawo. Surely havakatadzi kumubhadhara mari ye1 room tete yanenge achikuye kuti awane pekuisa musoro nekubika. Vanomubhadharira kana gore. Something I was listening to your story. Maybe there is a whole lot of things we don't even know with Faye. Because why I'm just attend their pay on her now. So like you were saying, why even ngachita homeless ku America? Homeless. Do you know even accommodation, the accommodation and it uchitambira kuti mabenefits anditi pamusoro pazvo. And then you know what you want to £5 a week and £10 or whatever it is. And it but over what I have to go by the resource. What was the remove Victor and the one of them to see on street, probably also to have to cancel. They won't help you. Right. She wants to come on her live power, but let me who direct call. I can't aid. I can't aid you man no to direct call here pa WhatsApp na ida mu aid na dem on WhatsApp da mu aid ai papa. All right, let me go on WhatsApp. Okay, sure. Hello caller. Ante ndatofonirwa izvozvo nepandinogara hanzi we have to evict you vanga vanditi up to Friday savatondifonera izvozvo izvonzi we have to evict you ndovangoda okay mina ndinotora zvinhu zvangu musati mandidzinga musati mabudisa zvinhu zvangu panze vakafona izvozvo sisimeri a minute ago achitoudza kuti ndangada kupa until Friday but you have to be out today. Naife ndokumbira number dzema brothers ako if you allow can I please my brother angu anonzi Moses ari ku Kentucky na anonzi Michael ari ku Miami. Ndikuda number I want their phone numbers. Okay. My daughter has the number because wakandibloka saka mira mwana wangu paanodzoka ari kuchikoro paanodzoka nomuti andipe ndokupa sisimeri anodzoka kupi kwauri asamugara nemwana ipapo. No, mwana akatora baba wake ndo akatozotora mwana because I'm unstable right now. Baba wake ndo akatozotora mwana wao asakagara baba wake saka anodzoka kupi. Aenda kuchikoro ari kuita pathology ari kuita speech pathology saka aenda kuhospital pane zvaari kuita zveinternship zvake saka anoita 8 hours internship ye-speech pathology. She's a speech pathologist. Saka anozouya here ipapo. No, anopedza na4 ndomukumbira nhamba dzemabrother ndokupai. I think let's start from there. Give me your brother's numbers. Let me try to talk to your brother's Tega, then I'll come back to you. Ndoza ndikureva kuti mwana wako kana achinge abuda paanopedza na4 get the number send them to me nemazita avo. Let me talk to them timbokumbira tinzwe the reason why they are not helping their sister kuti chi. Definitely. Yes. Then todzoka panapa totatonzwa kuti mana brother wako vari kuti kudini. I will talk to them kuseri inini ndoga ndotaura navo ndovanzwisisa kuti why vasiri kukwanisa kuti vakatsirisi vavo 1 muforeign land then totangira ipapo. Okay. Is that okay? No problem, Tisimeli. Okay, that's fine. So tomirira time inodzoka mwana okupa number wontipa number. Yes, we can go ahead before I drop the life because ndoda kuzomirira number yake ndofona before we do anything. Hey sisi murise. Mutala nini? Mutala murise. Ndatambura fungenwa. Kana chiri chivanhu ndatambura wewe. Okay.
ndadzingwa nhasi vanga vandita 2 Friday saka vatondifonera vachinditi hatisi kukuda pano. Okay, all right. Ndikuteerera. Ngatimbosi, okay, at the moment, in nangu ndikutaura semwana because you're way older than me. But ndikutaura semwana who's been through something and who goes through something that's so similar. Yes, I am. Munganditro favor. Yes, parents. You see, Mama, I will call you Mama actually. Mama, can you do me a favor? Can you go? And it's not good I'm judging. But because I know when I go through something like this, that's just like sometimes it's better. Even you can check out yourself in my hospitals. I know my hospitals. I know. Mama, Mira, Makaenda, but Janas, that is Janas. And Mama, I know that you're okay. Yes. Mama, ndakaenda tashwari ndakaenda Mama, medication here sometimes. Ndakaenda doctor akatoona kuti handina anything in my system. Ndakatoclearwa nadoctor akati handina anything in my system. The reason my brother angu anotaura kuti haasida kuti handina mushonga wanofanira kutora. Ndiri kungonzwa ndaita munyama chivanhu. Mama, Mira, Mira, Mama. Ndikanotorwa mushonga vakationa kuti hapana zvandinazvo fungapo ndozvavakatanga izvozvo ndozvavakatanga vafunga ndokuenda nokunoburisa handina kana nemushonga ndiri kudzingwa ndatodzingwa every 2 months ndadzingwa pabasa zviri kundiremera vedi vemuaenda kumadiagnosis zviri kundiremera inini kuti ndifone handina violence yandaita handina munhu wandakatuka handidi ndosaka ndikatora vari kubva vati anawo vada kuti ndite mushonga kuti vatore license yangu handina I cannot mushonga vanotora license and the only way I can prove handina anything is my license, my blood is clean. Vanotora mushonga vanotora license yangu. Saka ndakaita to answer. Okay, Mama. Ndakaita and apana ndiri kunetskana noupenyu. Mama, ndikunzwa. Mama, Mira ndikutaura nemi. Inini ndikutaura semunhu anoenda through this process. Sometimes Mama, Mira antidepressant ndikatoendeswa everything but ndiri baba vangu pane zvavakaita. Okay, Mama. Saka zvikadaro tisingatry the effect of spiritual realm. You know, Mama, okay. Mama, take 2 minutes, Ningota. Inini, like you said, just spiritual realm, understand it and everything. But we're going to take that aside. That it is Munika, because obviously Nika, that it is no they won't understand. It's better put it a mantimakamboenda. Inini kusema when wamunoda. Jokera iko again. That nasi che. No, I'm not saying that never can clear is even better. Tinyaso is not a problem at ichi because most of it. Pamakaenda paper go clear. It was okay. It's just managing extra loaded stress. It's not talking about shoma. You won't even know. It's not about big. Najemba ndikaita wetako. Mira nditetsana. Ndaita similarly manamba emabrothers angu kana mwana wangu adzoka vanhu vasinganzwisise chivanhu zvinonetsa kuti kuti ndikudze baba vangu vakatora maburi embwa kuti ndisemwe. And I've been saying this. Mama, I'm not disputing. Ndatanga nenyaya yangu before ndapinda ino baba vangu vakatora maburi embwa kuti vandigezese. Saka kana usiri kunzwisisa izvozvo I'm at a point where I'm stressed out. And I'm completely understanding that stage. Alright, okay, they're going to pay this out because I've got my calls. This is as well. Sisimeli understands me better. And vakatora imaburi embwa
kuti ndisekwe ndisemwe nzvakuita zvokuti handisanzwisise. Hapana munhu ari kukuseka, hapana munhu ari kukuseka. Mama, do you know kuti zviri munhu amukutaura naye? I've been in rehab more than 4 times. That's good. Ndinotoenda kurehab. It's not a problem kuenda kurehab. Ndinotobuda like a completely different person. Kana zvatoipa chaizvo mapurisa anatilitora panapa. Because I'm going to speak for myself. When I'm having one of my episodes, you talk about defensive. You talk about even my doctors and my professionals are choker. But I want to show take an name. But one of the places I will my high dose medication because I can become so erratic. But I'm not saying you're erratic, Mama. Mama, I'm not saying you're erratic. No, I'm not saying that you're erratic. What I'm saying, do you know what it is? Imagine how are you going to translate that into English? You cannot translate that into English. You have to. That's the reason why we're going to. We can't say you can't go. I can't go to the police. They'll look at me like I'm even more crazy. But that's the difference. Dr. Peng. And that's what they're gonna look at you. What is Chivan? What is Chivan? You can't explain Chivan in English. That's another reason. It's better sometimes. It's better to even use the system that we have to get the help. And everything else. But once we're in these countries, if we use our spiritual realms and everything else, it's not because it's happened from institute for a very long time. And I don't want you to go through that. I don't even want you to go to the rehab center because it's not a nice place to be in. And Mama, even if they clear you, keep going. To try and figure out it's stress. You're stressed as well. Stress can cause that. Stress not going to go with something else. In any stress, you're going to stress. Can I Facebook? You don't have to pay Facebook. It's you see, and I will now start drawing my family close and close for me to get the help. I don't like going there because it's taking time, and like what Mama said, most of the time you'll be drugged up. You're not a zombie. Have you ever felt when you're a zombie? Medication are no good all the time. However, when you come out, you have that sense of, because they would start taking down your medication to stabilize you, because small little things would trigger. I'm not a doctor. Right. What I'm gonna do, I think right now, the Gatimi the number. She's there. She's quiet. Okay. She's there. She's quiet. Let's leave Faye. Domira number ikauya. I'll speak in Nima brothers ake. Then in Dr. Papo, I'll give you feedback, guys. Then Tozoka if she's to find a room or a room yet. All right, Mom. Okay. All right, thank you very much. So Faye, I'm just gonna call you again. Can I mirror number? Just send it on my WhatsApp. Can I number you? Then you start from there. Okay, my time is just email. All right, Faye, that's okay. All right, it's okay, Faye. All right, Saka. Guys, ndo patare panapa. I'm waiting for the number. My brothers ake antika ndo kumbira twara nabo vese, and if possible we add the sister as well. Let me hear the story. Was it in a story affair right now? Let me speak to the family. Let me hear what the family is going to say. I'm just gonna ask you one person which you could, I don't know who I'm going to nominate. Kuti avene ni pakolioyo.
pandichataura navo ave neni pakolio so that she can be a witness andimona, so that we talk to them, we try to knock some sense into them andika then tonzwa their side of the story. But she's one of us all the same, guys. Mumwe wedu, despite whatever challenges and whatever problems that she's going through, guys, chandinoziva paupenyu chawana mumwe achisekwi, and tomorrow I might wake up being me, being in the same position that she is at ashizikani, whether mental health issue kana kuti idambudziko kana kuti chikuroiwa, you don't know. Our tomorrows are not guaranteed. That's for a fact. Ma tomorrow edu has guaranteed. And so mangwana, so I mean after the number is back, lawyer, I just hope put panondipa number kukaita nas, dova natwa bata nas. Antika ndoto dzokani feedback kwa muri nas. If possible, let me just wait to hear kuti tinzo chiri say. But all the same, Faye, hugs to you. I know you are in the comment section and we love you. Chamira newe tishanzwa kuti zvakamira sei then totangira ipapo antika, because we can't judge, we are not in your situation, we don't know what you are. It seems as if you are very convincing and you are very adamant of what you are saying. You are very we don't know, we can't argue with you because we don't know, we are not in your shoes, we don't know what happened. You know your family, we don't know your family. So sometimes it's hard for us, for me personally, because I don't know. Right, guys? So guys, tobatana zvakare pa second half atika nenyaya yaFaye haina kupera. Let me get the family nditaure navo, ndofunga kuti nditaure. By the way, I spoke to my vemskana akaitiswa mwana nadedi. I managed to suppose I went kunana sekuru vacho ndikataura navo vakativa havakwanise kuita nyaya. It was kind of hard to them. Ndakatora chivindi. I spoke to the mother. Zvakaoma, it was hard. Munozati hautsamwe ndofunga kana kuti nditi kudi hadizivi. Vakatora nguva, I think about 5 minutes to that, mama, are you there? Vakanyarara, vasagona kutaura. But pakupedzisira we spoke, we added the child. She explained everything. But chandiri kuziva right now, they did, baba vachona nasi vadzingwa pamba, vanzi vapfeke mabhegi avo vabude vachienda. Baba vaya vadzingwa vakati handikwanisi kuramba mwana wangu. Handikwanisi kuramba mwana wangu nemuzukuru. Zvinhu zvakaitika, maybe she's a very understanding mother. Vanzwisisa, but havo havasi kuda kuti nyaya yachona iuye palive because vanhu vari private. Mai vacho havatonyanzi kutaura social media, havatoiti social media actually. So I'm just happy kuti at least hapana chakaipa chakaitika kana kuti kudini, but mwana wayo ndakatomudza kuti nenyaya you need to pay ameno, you need to pay your mom zvawakaita zvitobudi kwedu. Guys, vanhu vari kutsvaka kufona, I'm dropping the life and check kudaira makosi anditika. So guys, tobatana zvakare anditika pa second half anditi tobatana zvakare pa second half.